chipiri chinotapira kuti tapi Tuesday 16 July 2024 makabatsira ko vatereri manyama icho kwadi muri ya Zimbabwe ndinazo zandika pakatani dzandiri kufamba nadzo kumanya muri ya Zimbabwe ndine nyaya ndinayo muri ya Zimbabwe yandakataura nezuro ndiri mukati mekutaura kuti kwabulawayo kwaita location kwaita nzvimbo iri kuneta zvikuru sei yekuti kune mwana akafa 2016 but mwana uyu ari kuwanikwa achifamba mu street ari kuwanika mudzimba dzevanhu ari kumbosvika pachikoro ari kuwanika pabus stop nyaya iyi muri ya Zimbabwe ndakataura nezuro ndiri mukati mekureva kuti zvanga zvichifungidzirwa kuti izvo musi weFriday ndo pachazoenda mumwe munhu ari kunobatsira achibva mukati meguta reHarare mushure memuprofita akambosvika akafa iko zvakashiyedzwamo zvakare akasiya zvakadaro mwana achionekwa pabus stop mwana achionekwa mulocation akaonekwa kuchikoro achitenderera pamba maroji achitiza muri yeZimbabwe ndichipedza kutaura paya nyaya yakazoitwa nezuro pane zvakaitwa nezuro Daniel Shiwiri Pinifo vakachiwemba kiminiki asha mubatsiri akazoenda nezuro akaenda nezuro pane zvakaitika Baba Isabel apa ndine nyaya ndinayo muri yeZimbabwe utungamiriri wepamusoro hurumende yedu right ndokubva yaona kuti mvura ine kunayo zvakanaka isho kwadi zvikanzi vanhu vanofanira kupiwa chikafu variko vakamirira kuona kuti vanhu chikafu chaenda here nzvimbo imwe nemwe ine vakuru vekunzi kana chikafu chikanzi kune kugokwe vatungamiriri variko kwende vapi vanogamuchira chikafu chigozoendeswa kuvanhu yandinayo yepagutu ndokwatiri kuendera uku ndokwatiri kuenda ndine nyaya yandinayo kwagutu yechikafu chikafu pachiri kuendeswa kune vari kusarudza kuti ava vanopiwa avapiwe uyezve nemhaka yeusingapiwe asi kubva kumusoro utungamiriri hwepamusoro yakati mwana weZimbabwe yes ngapiwe chikafu asi shoko ramuchazonzwa kuti wacho ari kunzi asi kuona chimwe nemhaka yei ndozvatauya nazvo pano Baba Isabel baba kutononoka ndine mwana wepamagunje muroora akaroorwa nemurume amai vemurume vakati kumuroora mwanangu ndarwadziwa utori wechi4 akaroora akaenda iwe uri wechinumber 4 but ndoda kukusimbisa inini handichadumwe muroora chauya panapa ndoda iwewe ndokupiwa mazango nemishonga yekunzi pfuhwirira mwana wangu mukadzi uyu zuva raapona nyamukuta aiponesa mwana mukadzi wemumba akatiza mumba mwana abuda pasina 5 minutes anga azara marize muviri wese yei muri Isabel munobatika panhamba zinoti kudini vachitsvaga nhamba dzevabatsiri zvekare icho kwadi muri yeZimbabwe ndakachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzidzachipomero nhamba dzisinganyadzise inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinoimba ndidzo namba dzacho musadzibhiba patifonai tigotaura tigoenda uyezve musafona neprivate number chikonzero kana pane zvandinenge ndichida handikwanisi kudzora ko kwamuri apo munenge maenda apo hamuchabatika uyezve foni iyi haisi kuti mukafona moti ndaipi zvakamira seiko aiwa ifoni yebasa kungobvunza kuti ndibhozvo ndikati hongu wakutotsodzora vanenge vachifungidzira kuti zvavari kutsvaga ndinazvo fonai makabata ballpoint nebepa uyezve kana makunyora musazotsvaga ballpoint nebepa tiri pafoni nguva inenge ichienda chikonzero yakawandirwa no time to waste treatment no doubt tinoti Baba Isabel 4 minutes past 10 tsudzura itenzwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura ndiri mukati mekuendereza paka bulawayo icho chokwantutu chiri kuti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe kune mungu vasida kuti batana nezuro vari kutanga kuti batana asi ndine nyaya ndakataura nezuro muri yeZimbabwe ndiri mukati mekureva kutizo kubulawayo kune nyaya yakaitika yemwanasikana akafa 2016 aine 16 dzekubereka asi mwanasikana uyu paakafa akaita zvokurohwa nemota vanobva mukati menzvimbo yekuchagutu asi vakabva muri yeZimbabwe baba vacho vakaimba kana kuti vakatenga imba mukati menzvimbo yekubulawayo ndokugara ikoko ari mukati mekufamba kubva kumashops ndokubva aitakidza ndekurohwa nemotokari mwanasikana paakatakurwa achiendeswa kuhospital ndo
ndokuno kwati mwanasikana afa ndobvaendeswa kumochari ndokugadzira mapepasi ese kusvikira mwanasikana aendeswa kunovigwa akavigwa zvakanaka pasina kana chakaipa apedza kuvigwa kudaro 2016 kwegora 2021 ndopakataka kuonekwa kuti izvo vanhu vari kushevedzera kuti munzvimbo mavari kufamba mwanasikana ari kuonekwa kusanganisira nepachikoro vana vepachikoro pamwe paakambodzidza vairi mukati mekutaura kuti izvo vari kusangana nokuona musikana uyu ari pachikoro pakamboita nyaya yekuti izvo vadzidzisi vakambotaura nyaya iyi vachikuti zviri kuitika panapa zviri kunetsa chikonzero madzidzisi hatisi kuona bhati vamwe vana chikoro ndo vari kutaura kuti vari kuona mwana uyu nyaya ikataurika vabereki vakashedzwa pachikoro vakati adzimwe dzenguva kana achiuya hatisi kuziva bhati regai tikuitawo chivanhu chedu vakaita chivanhu chavo zvikazoitika zvakare mhuri yezimbabwe kuti mukati menzvimbo mulokesheni munogara vanhu ava mwanasikana anga akuonekwa ari mukati mekufamba zvadaro amwene kana kuti ambuya amai vemwanasikana uyu vakauya pamba pemwanasikana uyu pavabereki vake ndokubva vauya ipapo baba naamai vakaenda kubasa pamba pakasara paine vamwe vana vadiki vakasara nani naambuya vari pamba apa ndo pavakafunga kuenda kuchimbuzi kuenda kutoileti nguva yavada kupinda mutoileti vachibata dho kuti vauda kupinda mutoileti vakanzwa mutoileti mune munhu ari kutaura kuti mune munhu vachibva kuti handipindika mutoileti mune munhu eheka ndovamira vakagara vakada kudzokera vakati mune munhu kusvika 1 hour yakuenda chingoti mune munhu ndokutsvaga vana vasara navo vaviri vana varipo vamatotema panze kama kakarara saka apinda mutoileti ndiani maita mbavha ndokuenda panext door ndiri kukumbira mundibatsire ndasara pamba apa ndine vana 2 vandasara navo ndiri kuzama kuda kupinda muchimbuzi mune munhu ari kuti mune munhu isu tasara tiripo 2 ndasara tiripo 3 vana vangu 2 neni 1 saka handichazivi kuti munhu ari muchimbuzi ndiani uye zvari kuchaurira pasi pasi munogona kunge mapinda chimbavha nokuti chimbuzi chiri mukati murume pakaudzwa izvozvo achibva enda panext door ndokukumbira vamwe varume vaviri nomumwe mukadzi 1 vakauya varipo 4 plus amai vepamba apa vachibva ita 5 pavakasvika ivo chira kuti takuda kunopinda vari mukati mekufamba vakatarisana nedhoo rekuchimbuzi mwanasikana uya akafa karoyo ndokuvhura dhoo akabuda akakrosa nekumberi achibvaruwa pasi ndosaka vazoudza kuti vabereki vachozwa kuti ichokwadi mwana uyu tiri kumuona ende pakutanga maroja anga ari mukati mekuenda umwe roja akatotaura kuti uri kuda muwangu waenda uyo ndiri kuona sekuti nyaya yaenda nayo zviri kuitika panapa ndezvekuti mwana wenyisikana tiri kumuona pano asi chinonetsa nchekuti nguva tinopedza kumuona musati mataura kuti taona munhu anobva disappear uyezve vamwe vakazopopura chiti vakatoonekwa pabhasi stop umwe munhu akatomba roja pamba apa akasangana naye pabhasi stop vakukura makombi ndiye akabuda pakati pemu akatanga kushedza vanhu achivaudza kuti vakomana muri kuona munhu uyo ndakagara mumapauro mwana uyo akatofa uyu vafira ipapo vanhu vanapoziva chikaitika muprofita akashedzerwa mapurisa akauya akatakurwa akaendeswa kuhospital akaratidza kuti munhu afa akatofa asi iko zvinozvi pachava pashedzwa mumwe akasvika pamba chiti akashevedzera kuti no ini ndichadzoka zvangu asi achibva adzokera asi vanoziva vakachitera kuti no vanhu vari kutizawa panapa pane mwana ari kuonekwa muprofita akaziva pekupedzesera asina chakashanda akataura zvakare akati panapa panonetsa kushanda but ndiri kuona chii mwanasikana akamira akadai chizvonzi mwana wedu akafa zvikanzi allright kwakazoenda munhu mukoma KB wandiri kutaura uyu kwakuchidza chaenda musi wefriday asi anosida friday pataichaura nezuro munhu anga akatoenda kare anga atosvika mukoma KB vachisvika pamba apa zvikanzi right panapa ndira kuti nditaure panapa mubatsiri mwana uyu akarerwa nani zvikanzi mwana wenyu ndio mwana wenyu pano but ndekupi kwakarerwa zvakanyanyisa kumba kwa amai vake nekumba kwa baba vake mwana anga akarerwa kupi zvakanyanya akanyanya kurerwa kumba kwa amai vake kwa amai vaamai alright zvikanzi right zvikanzi pakafa mwana anga achibva kupi zvikanzi anga asina 3 days anga abva kumusha kwa amai kwa amai vamai vake kwa gogo vake zvikanzi allright gogo munokwasa kuvaona here zvikanzi gogo vatori pano vapenyu ndivo gogo vai zvakare vakada kupinda muchimbuzi vachinzi mune munhu vakada kupinda muchimbuzi mune munhu zvikanzi musati tataura zvepano kuti mwana ari kuonekwa pano imimi gogo imimi kumba kwenyu hamusi kuona here mwana zvikanzi kudini nagogo zvikanzi nagogo ini handisi kumuona ini uyezve chero ndikamuona handichatomuzivi chikonzero munhu akafa handimuoni zvikanzi ayushuwa here gogo kuti kunyange munhu akafa gore rakati murume wenyu chaiye akafa imi ane makore afa angane zvikanzi 11 years zvikanzi akamira apa izvezvi mungatedza kumuziva here zvikanzi ndinomuziva sei muchiti muzukuru hamumuzivi
zvikanzi ndiri ngotaurira kuti muri kutaura munhu akafa ini ndiri mupenyu saka ndikwanise kuziva munhu akaita sei munhu ni mupenyu. Zvikanzi mwana uyu ari kuteverera imimi ke yes mwana uyu ari kuteverera imimi. One izvezvi mune masokisi ake masokisi aakapfeka aakapedzesera kupfeka muchigara naye ariko amuna here masokisi iwawo. Zvikanzi kudina gogo zvikanzi masokisi ariko. Zvikanzi tikaenda kumba kuindinoona one sokisi but rimwe sokisi riri kupi. Zvikanzi sokisi rimwe munaro izvezvi sokisi iri kana mushuya kunoku ndoko munosiya one kumba one munoya naro kunoku one sokisi iri riri pai pamuri ipapa riri pai. Amai achingotanga kuchema. Zvikanzi hatitoda kunangana toda kutaura chokwadi. Mwana ari kurwa naamai ava. Amai vanhu vakakonzeresa kufa kwemwana but kufa kwemwana kwavanoziva mwanasikana wavo akazviziva but akavigiridza nyaya iyi nokuti murume akazviziva anoti iwewe naamai vako ndimauraya mwana wako. Zvikanzi anozviziva sei mukadzi ndokutanga kuchema ipapo. Zvikanzi mukadaro mandiuraya kuti ndingaziva inoti mai vangu kana kuri kuti mai vangu zvechokwadi vakauraya mwana ndinoziva. Zvikanzi mwana wenyu imimi makamboenda kumusha kwaamai venyu mwana wenyu ariko ikoko mwana wenyu hana zvakakuudza here imi. Zvikanzi mwana akandiudza kuti kana ndakarara usiku mbuya vanondidira mvura mugomo wemvura ndorara ndichitonderwa usiku wese. Zvikanzi haana kukuudza here kuti mhosva yandinenge ndapara ndei. Zvikanzi ndakamubvunza kuti pakuti kuzowanika mbuya vakukudira mvura unenge waita sei. Zvikanzi mbuya vanouya usiku vondimutsa vonditi usapfeka hembe hande panze one vakambonditarisa paruvanzi two ndikaenda kuguva rasekuru ndikanotsvairiswa ikoko ndikatoroswa mari ndikanzicherera kumusoro 25 cents ndikaenda kumusoro kuzasi kare ndikachereswa 10 cents ndikanzi rova neshamu uchitevedzera kuti sekuru kana muchikwanisa muka kuti mundibatsire kuenda kwandoda kuenda asi kana kuri kuti sekuru wapedza kudaro ini ndichafamba ndichienda haticheuke kureva kuti kufamba kwatiri kuita sekuru vako vanenge vari kumberi ini ndiri kumashure iwe uri kumashure kwangu ndinakatungamirwa nasekuru vako ini ndichibva ndati zvinoita here sekuru vamuri kutaura ini ndiri kurova guva iye muri kuti vakafa kudhara handisi kuoda kumuka kwavo. Zvikanzi ini ndiye chiona kuti vari kumuka kwanzi ndakaenda nekutanga ndikabva ndadzoka ndichimhanya nekuti amai amurima ndaitya ndikadzoka kubva zuva iroro vakauya vachinditi mukachiende shamu iyi ndikaramba vano vachindidira mvura ndozvandinodirwa mvura nambuya. yes gogo vaidaka kupinza muzukuru pamabasa avo so kuramba kwaita mwana uyu vakabva vati iwa uchaende kumba kwenyu unogara kunoku ndakakukumbira kuvabereki vako kuenda kwakaita mwana uyu achienda kumba kwaoko haana kuenda nokuda mwana akaita zvokutiza kumba kwambuya. Mbuya vaiti mwana akagara mazuva akawanda ndinofumurwa mwana akaita 2 days rechitiri ndokuenda kumashopsi achibva kumashopsi ndovharuwa nemota achibva tofa beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeniwo varoi havana piro mumba iwe inzwa baba pati baba Isabel. amai ava pavakatora sokisi iri mwana vachigara naye hembe dzaaipfeka vasati vaenda kunowacha vaitora hembe dzairara dziri mumvura vosvina mvura yanosvina pakutanga vaitora kana kuti tumvura tishoma shoma tichiswa mugaba twemvura yabva pasvina yemwana kubva pakaita zvinhu izvi. Sokisi rakazowanikwa mukoma kepi ranga rakatota kana vachiuya kumba kwemukuwasha sokisi iri vaiuya naro vakariita sikepedi. yes ndokusaka vaibvunzwa kuti imimi sokisi remwana hwani riri kumba but rimwe racho munaro ipapo pamuinaro ipapo riri pai. Vakadzi endai mutoreti ende munotasa pakati sokisi richibva rauya. Zvikanzi sokisi rachona iri hapana kwamaifamba kana mukaita sei. That's why vanhu vaiuya panapa vachimirata sei mwanasikana iyeyi ndiye aishandiswa kutorova vanhu vanenge vauya kuzotsoka zviri pano. Saka kubvisa kwatoita sokisi iri ndine urombo. Amai mukasapupura zvakawanda munogona kuti siya pazuva ranhasi. Amai vachibva vapupura zvikanzizvo kuvakwasha vangu vakwasha ndine vakwasha ndogona kuita 4 imba yese vakwasha mukoma KB hakuna musha usina mwana hwana akafa vakapupura kuti ndiri ndakakonzeresa. yes
kumba kuvakuasha kwese kwandakaita kwese kwakafa mwana ndiye ndakakonzesa saka ndiri kupupura kutaura kune kwati kune mukuasha 1 akabva ngoti vari ipapo kuti indini mukadzi uyu andichada achibva adzokera kumba kwavo asi vakaudzwa kunzi panopamba muchafema kaona mwana zvakare asi tine zvatinofanira kuti tange taita panapa ndokubva vachereswa gomba rakanzi ende munotora mvura yenyu iyayi yamanga muri kadi mekuchengeta toda kuti igodirwa asi kana muchinge maidira imimi munofanira kuti imimi mugezewo zvakare muchirasira mvura mugomba imomo imimi mvura yenyu nemvura yemwana uyu zvoenda pamwe chete nekuti imimi nemwana uyu moita sengeno chiri kufamba pamwe chete asi pari zvinozvo hamuchafambi mese kana muchinge madira mvura sakutaura kuti kwatiri kuita mwana uyu kuri kufungidzira kunzi anogona kusawanika but pazuva ranhasira ndiri kutaura izuva rechi11 pashandwa nokuti pandakatauraka ndachitori kumashure kwenguva nyaya ndanga ndiinayo but ndanga ndiri kumashure saka izvezvi taura kuti kwatiri kuita vane mazuva vakamira kuti vaona kuti mwana achawanikwa zvakarere kana kuti asi kuwanika zvakaitika kubulawa yemhuri yezimbabwe ndiri kukumbirawo vanhu vari kugara mulokesheni yanga ichiwanika mwana uyu kwamabhasi stop yanga ichiwanika mwana uyu pachikoro pamba panga pachiwanika mwana uyu nemaroja asi achizotsakatika mungaziva here kuti nzvimbo yaiitika masaramusi aya ndeipi kobulawayo pumula vaisabheo ndosaka ndichikudza kuti regai kutenderera rekani kuzwengerera pumula baba menyani pasomba kuti ko ipumula baba isabhero baba saka mubatsiri mushure mekuenda nezuro akati kudini mubatsiri akachivedzera kuti inini handisina dambudziko ndapedza zvose nyaya kwayasara manje yasara kumurume wepamba apa anowe baba vemwana nemukadzi wake akakonzeresa zvinhu izvi ndaamai vemukadzi apo vari pamba mukoma kp murume wavo akafa ari kuvachengeta ndiye mukwasha iyi ndizvozvo ndiye wavakarovera mwana hei mukwasha uyu akaroverwa mwana nambuya ava nagogo ava ndiye ari kutochengeta gogo vakuwasha vese variko but uyu mukuwasha uyu ndiye aitovachengeta uyu ende vakuwasha vese vakaroverwa mwana 1 hapana mukuwasha asina mwana akafa but uyu ndiye mukuwasha mukuru ende ndiye anotovachengeta ende kutouya kumbaku kutoreva kuti vari kuchengetwa kuitirwa zvese asi ndiwa nemwana akarohwa mukadzi mukoma kb akada kumwa poison vanhu vakatigara pasi kana kuchinzi ndimai vako hausiri iwewe ungati mwana akafa iwe ukafa zvakare chicho unenge uchiita saka inyaya ida kuzotaura kuti mukuwasha chati kudii nenyaya yekuti mwana wake zvabuda pachena kuti akaurawa naambuya amai vemukadzi hei ona zviri kuita whatsapp platform so mubatsiri baba isabheo akati gogo ava havachakwanisi here kudzokerwa nemwanasikana uyu nemwana wekufa uyu kwabva kwatorwa soksi mvura yavaichengete kana vasvina pahembe dzemwana iyai vachibva vanzi cherai gomba imimi muchageza modira mvura yemugomba mvura yamuri kugeza zvakare moidira mugomba imomo kureva kuti mweya uyu nemweya uri pamwana zvakuenda zvese ende maparadzaniswa vapenyu nevakafa munhu kwake saka musakabva achadzoki asi ambuya ava gogo ava vakapupura kuti ndivo vane chekuita nezvorufuru havana kupupura muzukuru iyeye vari kuti vakuwasha pavakanzi pupurai vakapupura kuti vakuwasha vangu vese varipo 4 hapana musha usina kufiwa vese mwana akafa ikoko ndini ya pakaipa daivepo makaona mutambo wacho ndakaona mutambo zviri kunzi vakuru vekudynamos vakanobhadhara mari inokwana kuita 1000 kun'anga kuitira kuti vakwanisika kuhwina pagemu ravakatamba rehighlanders apo maplayers vanga vasinaka kupiwa mari dzavo asi vakapa godobori bare saka godobori ndiye aizotamba mugiraundi saka godobori avakona kutamba kagodobori baba pane nyaya yekuti unotora divisi ukatora divisi mvura ikasanaya unoriisa pai ndizvozvo chokutanga maplayers yes godobori aiya kuzogadzira maplayers kuti vatambe bhora godobori mugadzira godobori but maplayers asina mari zvinoita here saka godobori akaregera kupinda mugiraundi iye ari 1 akaita 11 players inyaya iri kutrenda baba isabheo zvakaoma right so dynamos iri kuenda kuhwange kukorea kuti inobuda here musi wesunday regai katione nokuti zviri kunzi godobori ari kushedzera kuti pari kuda imwe 2000 pamusoro kuti apedze basa pamusoro pekurohwa imwe puteka zvandakaona mukoma kb bhora randakaona right randakaona inini murufaro kurohwa fair dzehighlanders dzaitogona kufanira kuti dziite 4 pane 2 dzakaramba pekutanga vanhu vose vaingoti kwozoita magobhora akati haasi yekuti munoti kwete kana kuti refu rakanganisa
aiwa heve fefe pakarohwa vanhu rimwe nerimwe gedhe gobhura yaro rega tizonzwa kuti nyaya yacho inofamba sei, asi ndiwo mashoko ari kutenderera iwayo. Tanga tichimaona mueshmetro zvichinzi ukuru hwedynamos hwakaenda kupi kun'anga kuti vanosimbiswa kuitira kuti vakwaniseka kuhwina pamutambo iwoyo. Ameno kuti zvakamira sei. paka mukoma KB ndapindira Kupi nyaya yendoda kutanga kutaura panapa inyaya yepagutu. Kwagutu kwakatumirwa chibage kana kuti zvinhu zviri kutumirwa nehurumende kuti zvisvike kuvanhu. Senguva iri kuona kuti ziso rehurumende rakaona kuti mvura haina kunaya zvakanaka, vanhu vanogona kupinda nzara. Hurumende ikati ndoita sei, topa vanhu chikafu. ndizvozvo Chikafu chatumirwa kwagutu. Pane vanhu vanogara mudhuze nedhorobha. Muchakobuda mudhuze nedhorobha imomo mune nzvimbo dzichiri nemasabhuku. Asi padhuze nedhorobha vanhu vakaenda kunonyoresa zvikanzi nemukadzi wasabhuku, kana une pamba pauri kugara uri Roger haunyorwi. haufaniri kuwana chikafu. Kana uri Roger hauone chikafu. Vanobvunza kuti kana muchiti Roger riwane chikafu, muroja hasi munhu here. 1 2 kumba kwemaroja ndokwakanaya mvura here. Mubvunzo uri kuti iyo nyaya yekuti chikafu chiri kutumirwa chinofanira kupiwa vanhu vapi? Nyaya yekuti Roger riwane chikafu ndizvo here? Sei Roger risingawane chikafu? Baba Isabel, kana ndiri kwagutu ndichigara pamba penyu handiitika chokwadi handifaniri kuwana chikafu nokuti ndiri kuroja pamba penyu. ini ndinofanira kuwana chikafu. Imimi muridzi wemba inini ndimufanira kuwana chikafu. Roger ariwani? Chikonzero ndechei? ndio zvaruda kuziva. Vabvunza katopikira kuti kwanzika kana uri Roger shamwari auwane chinhu. Vari kubvunza kuti kwachiri kubva kumisoro ndo zviri kutaurwa here. Ko varidzi vemba nemaroja vakawanda ndevapi? Vanhu vakaenda kutofanira kana mutungamiri wenyika President Dr. Idi Mnangagwa vakati vana veZimbabwe tongoti for example 1 million vari kuda chikafu. Handiti pakati pe1 million ipo panga pane maroja nevane dzimba dzavo vese ava vakatarisana nenzara vanofanira kuwana chikafu. tese hatina kunayirwa nemvura ndizvozvo saka sei zviri kunzi maroja hafaniri kuwana chikafu? indi sabhuku yakazvitora kupi? kwagutu ndisabhuku 1 uyu. Ndisabhuku 1 uyu. Vachema ndiva sabhuku 1 havasi masabhuku ese. Kuna sabhuku 1 achema nevanhu kuti sabhuku iye ndiye ari kuti kana uri Roger usaiva zvako uzonyoresa aone chikafu. Kana uri Roger tikuda chete muridzi wemba. Hanzi naLeon paNorton masabhuku anetsa kanyemba nabhozho vakutoona kunge nyika ndeyavo. Ndinonzi Leon ndiri panapa paNorton. Kwanzi vanetsa vakutoona kunge nyika ndeyavo. Amaiwe okay ndianiko mapurisa komishina Pote Mbanyati ngavakande vanhu mukati. Roger munhu akafanana nevamwe ndinonzi Kocherani Makaza munhu mukati. But pane munhu akambotaura kuti dai waro zvaibvira Second Republic ngaimboongorora mashandiro ari kuita masabhuku aya. Baba Pati kwete kuti masabhuku chete, nzvimbo dziri kuenda chikafu mukoma KB zvoda kutevererwa. Haisiriyo yoga iyi. Izvozvi patori nevanhu vakabatwa vaba mabags ewheat akatounganidza makati kutori nevanhu vakabatwa izvezvi vatora mabhegi echibage vamwe ewheat vakutorwa pasi. Vanhu havasi kutevererwa. Vanhu vakabatwa ava ndivanani? Zvese zvagara zvinoitwa neutungamirika. Vanhu vanenge vauya nezvinhu ka vanenge vane zvinzvimbo vanokwanisa kuenda kumberi vachimira. Mukadzi wasabhuku ngaashande nemutemo wegovernment kwete mutemo wepitcourt government. Iye mukadzi wasabhuku ndisabhuku here? Aiwa imi Baba Isabel zvamunoshanda panapa muchitsudzura Mai Isabel ndi correspondent. Aiwa mukadzi wasabhuku ngaashande nemutemo wegovernment kwete mutemo wepitcourt government. Kafu ichi amai okoyo president vari kuyaka neshamwe nemunyu wense masabhuku ari kuitaka. Baba Isabel Baba Isabel vakawanda Baba Pati. Murwi tikada kutanga panapa kuti tumirai kwamuri ipapa. Baba munozwa zvakawanda musadaro. maiwe vanhu vari kubirwa
saka toshedza ere ve local government vanofana kuti vauya vanofana kuguta mukoma campaign nokuti izwa zvinhu zvinoitika ndidika vanotukisa vanhu vasirivo vanhu ndizvozvo vanotukwa vasirivo ende vanosvika nemanyepo kuti tatuma zvakati zvavatuma hazvisirizvo ende pavanonotura zvinhu uku zvinova zvine masita evanhu ivo vosvika ya regai tifambire nyaya dzacho piti kuti government Petipeti government ndopadafuka jeshi padura baba Isabel tozotora kanhare pamwe chete tsudzurai chimwe chiri kupisa ndanzwa kuti mutare iri kuzunguza nhasi icho kwademuri yezimbabwe ndiri mandiri makadiba kufamba makadiba kupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matimana wasenyika iro wakapaka mutare makomo yo manikaland papa ndiri yasimudza mbada tirove pakatsikadzika andiri simudza mbada tirove pakatsikadzika simudza mbada tirove pakatsikadzika simudza mbada tirove pakatsikadzika simudza mbada pakatsikadzika simudza mbada pakatsikadzika simudza mbada pakatsikadzika reporting to the angel reporting to the angel reporting to the angel piorota woro majesty paine for the bizani bro fana tuzipekechele mtorai mambo chomanda wakachiwemba kemene kiasi simpeliti horomite 10 euro shuri bilifo wakachwempo simpeliti horomite 10 euro shi akioro shi rigiti vo mutare chiri kuti kudini nyaya pamutare mukoma KP pane mwanakomana ane 11 years mwanakomana uyu akashaikwa pamba ndokutsvaka zviziso zvikaya kunefenyuro zvikaenda kumanewspaper vakatora nyaya yemukoma kepatu yakatobuda kune imwe posi kana kuti rimwe bepa riri kumanikaland yokutsvaka mwana vakaenda kuzvivhitivhiti vakaenda kumaredhiyo vakaenda kumanewspaper vakafamba muzvikoro vachishambadza mwanakomana hasi kuwanika kana kuchikoro hasi kuenda mwana achibva ashaikwa after 11 months ndobva awanikwa mwana akashaikwa kwe11 months ndokubva azowanikwa awanikwa chibva pamba but pavakamuona kana njere dzake dzakatsisikisa asingetsuita zvakakwana akauya pamba aita senge munhu anongovhunduka akangofunga kumhanya aitotiza chienda but vaimubata ndokubva azoshaikwa havana kumuona zvakare ndokuita 6 days ndobva vamuona akadzoka pamba but aikuti kana akagara akangoti mai akutorwa speed akutotiza touch obva vamubata rimwe zuva akasara aine vanhu vaviri pamba wani mukomana mudiki kwari kusanganisira namai vachona akangoti mai ndokutaka kumhanya village yakuzviziva kuti ndo unhu hwake anomhanya saka munhu wese amuona achimhanya vanoti ateki kumudzingirira kuzama kubatsira vamwe vavo tiri kutukana saka ndiite sei zvadaro mhuri yezimbabwe akangoshevedzera kuti mai apedza kudaro vanhu vakati wakatibatsirai ndokutacha munhu kudzingirira mwana kamhaisona unosvika 6 tuve pamba foni vamwe vanhu vaingobuda vamasaidi ndokudzingirira munhu vakamudzingirira mukoma KP zvokusvika bebi kuma 1 kilometer 1.5 kilometer vanhu vakuda kutomubata vese vanhu ava vakuda kutomubata varipo 6 vaimudzingirira vakazongoerekana vese vakatogara vari mumba memumwe munhu ane ukama nemwana uyu vakatogara pasi mumba vari kuti mumba mamusina kana property kana chinhu vakagara pasi vari mumba imomo kuti apinde sei muno mumba pfungwa dzavo dziri kufungira kuti tapedzisira kuti chimhaisa mwana takuda kumubata kweiwanga kubata mwana uzomubata zvikwanzi hapana chatiri kuziva nopana pesira kuona vakangoona vakagara vari mumba imomo handi kuda kutobuda mumba mukoma KP vachida kutobuda mumba vaiti kada kubira padhoo kuti vabude kwaiuya mhepo yekuti yaitosora maziso uye zveinovapusha kudzokera mumba but chinovanetsa ndechekuti imba ivaiziva kuti ndiyo inobuda vanhu mazuva ose sebedroom but vanga musina chinhu kusvikira vagara imomo wani mwana wepamba apa ndiye akaudza ana baba vake achiti nai baba kuti tiri kuona mumba menyu wani mune vanhu baba vanonzi vainzi nyarara kuvana usataura baba vakaita 2 days vaine vanhu vamumba vanhu vakataka kutsvagwa mwana uyu aenda kuchikoro ndiye akaenda kuchikoro akasangana neumwe vana vane ukama nevanhu ava achivaudza kuti unozviziva here kuti wewe vanhu vekumba kwenyu ndingi vari kumba kwedu zvikanzi vanhu vari kutsvagwa vari kupi zvikanzi vari kumba kwedu vanhu vakaenda kuti kunoudzwa ndobva vati vari kumba kwavo zvikanzi hongu ndobva vati vaenda kunotora mumwe mupurisa womuvillage
zvikanzi tiri kuudzwa kuti vari kumbaka but mwana akataura nyaya iyi akati dhedhi vangu havasina kuti zvizikanwe saka musazvitaure ende vanhu vakabudisa nyaya iyi vanhu vekupuraimary ndokubva vaenda vanhu kuti vaende kunosvika zvakavanetsa kuti baba vasvikana vachinzi musataure zvinogona kunetsa asi vanhu vakaziva kuti vanhu vachokwadi zuva ravabuda mudzimba dzavo vaidzingirira mwana wacho haasi kuwanikwa ivo havasi kuwanikwa ndopa vakazoenda ipapo mukoma KB pakasvika munhu 1 anove ndiye anoshanda nemapurisa achigara muvillage ndiye akasvika pamba apa ndobva anoka dho mudhara uyu anga asipo aenda kumunda anoka dho mukoma KB kwanzi vakomana vanga varumu ndobva vatovhura dho kuti ndiani vachibva kutosanganzana nefesi yemwe munhu wekumba wavari kutsvaga zvikanzi asi kuti bude panzi azviite sei azviite mirira yemudhara auye ari kunzi mirira yemudhara ndiye baba wepamba apa baba apa vakasvika zvikanzi buditsai munhu zvikanda baba ine nasi kurambidza nokubuda ine kana uchida kubuda ngavaite sei ngavabude pakabudike mukoma KB mumba mamusikabudike vakamusikabude mumba ndo pakadzokera kunoudzwa vanhu veukama 1 by 1 vachibva ungana zvikanzi vanofanira kuti vabude mumba umu zvikanzi isu hasikwanisa kubuda toita sei ngatizivisei mambo nemasabhuku ese kuti ndo zviri kuitika ndo pakatsvagwa mubatsiri mukoma KB mubatsiri achibva ataura zvikanzi izvo haisi nyaya yekuti vanhu vabude kana musati babuditsa mwana ngari mukati mekudzingirwa nemunhu uyu vanhu havabuda mwana iye arimo here arimo asimo but mwana iye ari pai arimo mumba imomo mwana uyu toshaza baba ivava ndovangosheresa mwana uyu yes saka mwana anofanira kuti abudiswe mukoma KB zvikanzi itai zvinofanira kuti zviitwe vanhu ava mukoma KB vari kutaura nyaya dzakanaka hapana kuratidza kurwara asi kuti abude dho chete angasikabude dho ndobva kwaitwa zvinhu zvokupiswa mukoma mukabuda chidhanhana chinonzi dhambakura cheche achichirovera musoro pasi but mwana akazobuda kune rimwe dho risiri remba iyi chidhanhana chipedza kubuda mumba imomo vanhu vachibva vabuda panze baba vachibva vati kumunhu murume uya mupurisa anoshanda muvillage akauya pamba apa vachibva vamuti iwewe ndiwauya nevanhu pano nditi yes kana wakatarisa panapa pane kamba here ndikutaura mashoko akataura baba ndiwe wauya nevanhu pano pane police post here panapa pane police post here tichaita sei tichapedzerana ndiwauya nevanhu panapa murume uyu mukoma KB vanhu vachitora vanhu vavo kuchibva kwanzizo nyaya yesabhuku ati ndoda kuendesa nyaya kwamambo kana mune zvamuda kuripota zvandichataura inini ndo zvaitika muno zvokuti vanhu vanga vashayikwa but vanhu varumbamo but tikutenda kuti vanhu havasi kurwara ende mwana uyu anga achitsvagwa abuda mune imwe imba but kubuda kwakaita mwana umu pane zvinhu zvanga zvapiswa imomo muchibva muda chidhambakura ndo pakazokwanisa kubuda vanhu but mupurisa uya mukoma KB achisvika kumba kwake mwana wake achibva ashayika uya akanzi izvo uchazviona ndiwauya nevanhu panapa iwewe kana ukatarisa panapa pane kamba here achisvika kumba mwana wake achibva ashayika izvo zvatori nemwana wake akatovigwa asi akangonyarirawo haana zvakataura ya zvakaoma saka mwana uyu wekushayikwa for 11 months akazomhanyiswa vanhu vakangozoonekwa vakagara mumba kuti anga atorwa nani ipapo panonetsa chikonzero akazobuda mumba mababa hongu mumba manga mune vanhu ava amusiwo maakabuda asi akazobuda mune imwe imba yenge ine vanhu ichibuda chidhambakura uyu mwana achibuda mune imwe imba asi vanhu vakazokwanisa kubuda padhoo zvakare asi muri dzopamba achibva ati ho iwewe ndiwauya nevanhu panapa nekuti uri chitori mupurisa ka saka kana ukatarisa panapa uri kuona pane kamba iri panapa orati ende richipedzerana achisvika kumba kwake mwana wake achibva ashayika ende veukama vanga achiti tichafamba ka hapana akafamba iso akangonyera mwana uyu zvakare angaita zvezvekuti akangoti mai omhanya iko zvino zvaasi kumhanya ari raizei zvake akanyarara but hatauri nevanhu pakabvunzwa paakadzoka after 11 months achibvunzwa pane here kwakataura kuti haana zvaari kutaura ari kungonyarara rega ndibva ndangotora mukana wekuti mwana wandakataura pautafozi mukoma KB akashayikwa mushure mekubvutirwa foni achibva adzingirira munhu mangwana acho vakaenda kusaini vachinotsvaga munhu uyu mwana kubva musi wesaturday sunday kusvika nezuro mande anga asati awanikwa taitaura pano pamhepo mwana uyu amabereki vacho vakazovingwa zvakare nomumwe mukomana anonzi anotamba nemukomana akasungwa mukati nyaya chinzi vari kufungidzwa remadrugs achiti amai tichakupai munamato mukabvuma kutamira munamato wedu muchawana mwana wenyu mwana uyu nozuro akazowanika ari pamashops ekumaretreat achiwanika but mukomana uyu anoita senge munhu ari kukanganisika amai vari kutokumbira kuti muzimbabwe kana kune vanhu vanogona kubatsira vandibatsire pano mwana wangu handisi kumuona zvakanaka but mwana kubva tichitaura nezuro akazowanika kuma past 4 dzemanheru ari pamashops paretreat akawanikwa mwanakomana ya zvakaoma baba isabel zviri kuitika munyika muno kuona pane vakawanda vari kutsvaga nhamba dzemubatsiri uyo akabatsira kamwana anga akumuka kwebulawayo ichokwadi muri yezimbabwe pane vakawanda mukoma kebhoto
vari kutsvaga nyaya kwabula kwayo namba dzavo dzefoni dzinotizo 0781 150 770 0781 150 770 0780 258 564 0780 258 564 pamwe chete nemwe chinoti 0714 204 235 0714 204 235 nanomanga chitsvaga chehuku mukoma KB yematosi yayi inotiyo 0710 307 857 0710 307 857 0710 307 857 neimwe yachino ndi 0714 232201 0714 232201 ndinoimba ndizo namba zacho asi iyo yokubulawayo 0714 204 235 0714 204 235 ndinoimba ndizo chi ndizo namba zacho. Tinotenda namba dzangu dzekufona muri yeZimbabwe inamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 wamukaseko mndararama chimutakabata ndapota musabipa sa Rebecca Foster rikiti kanyemba bonzo poshongora timbwera pomweka mangwana maita basa Zimbabwe nekusarudza chimuti chinodzoka zvekare mangwana.